pane chitiko chinoitika aiwa kwachiwara aiwa kwagutu. Vanhu vazhinji vakachiona kuti Advocate Nelson Chamisa aiwa paweekend vakanga vachichema aiwa angu vavo vanozikanwa nevanhu vanonzi Chimunorwa Chamisa vakanga ari kwachidya makuni village. Vanhu vese vakaona mavidhios Nelson Chamisa aiwa akaunganirwa nevanhu, vanhu zvavanyatsa kubuda pachena vakaona kuti aiwa this leader anodiwa nevanhu. Sana pera mashoko anobuda nyogwa panapa tiona aiwa Nelson Chamisa achidzoka zvekare mugame. Kuti subscribe like watongebeleko tipina pahendo yezinhu vana chiposta this picture muri kuona iro is a video but panapa takunze a picture namuri kuona kuti people they were dancing vachifara but bear in mind kuti funeral vanhu vakadai vachichema, vanhu vakadai vachiungudza. But panapa tiona kuti people they are happy. Inoda kuti Advocate Nelson Chamisa vakanga varipo vanyora vachiti watch Chamisa in hilarious comeback. Panapa tikuona kuti matents aripo, vanhu vatikuona kuti Nelson Chamisa is addressing the funeral his uncle. Vatikuona kuti vanhu vanotozomira zvememorial service wakutomboita zvekutomboteerera the politician Advocate Nelson Chamisa. Chatoona kuti aiwa vanhu vanonyatsa kuziva chokwadi ende advocate wavo vanomuda. Mashoko anobuda achinogwa navakomana vemuzimu vachiti aiwa this is his return, this is his comeback, achidzoka zvakanyanyisa. Chikotitsa mafundo enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Enda comment section medu, subscribe like, turn on the bell icon.